kulendi. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare, munozviziva kuti inini I will never disappoint. Ndogara ndichiuya nenyaya dzese dzamunenge muchifambira ende tinogara tichiuya nezvinhu zvakabalanza. Tinenge tine matopics akasiyana siyana. Ende nhasi ndabva ndangouya nevanoremekedzeka. Unoziva kuti sepanonzi kana vakuru votaura gara pasi uteerere. Kunotone vamwe vanhu vakawanda vekutoti vakuru, like most of you guys who are watching me, but munenge musinyatsorina chamunoziva nezvematongerwo enyika. Nhasi ndo mukana wenyu, munogara makarequesta kuti gare chimbonza maguest. So ndadzoka zvekare ndina comrade Whitehead. Mazita munonoshandisa akasiyana siyana because vamwe vanonga kuti munotaura mazita akasiyana. Umwe anongoti ndana chipanga mazano, ndanani zvakasiyana siyana. It's up to you. Ndichazovabvunza mamwe mazita just in case vanenge vane mamwe vaishandisa kuhondo. Comrade Whitehead, welcome to Kulian TV once again. It's been a while, man. Yeah, it's been a while. Aiwa, asi zvakakosha kuti kana muri vatano muri vapenyu ari sei 2026 makamupinda zvakanaka here? Takapinda nesweat, takapinda ne-back door. Hanzi ne-back door. Manje kana imi makupinda ne-back door. Kana imi makupinda ne-back door imi makatanga makore achawandisa. Kurarama zuva nezuva chingoti pamwe mangwana rinobuda here hameno. Ndozvandoda tobvunza kuti manje kana mimi makurarama ne-back door makatokwanisa kupinda ichiri New Zimbabwe ichiri kuwana independence kusvika nhasi, hatingati munopinda ne-back door. It's make sure because mukurarama mukenani ka. Aiwa, tinechifungwa kuti pamwe tinowana tavharirwa kunze, saka wopota nekuya kuti haiwa neniwo ndoda kuyambuka. Handiti ka. Unospa pabridge woti haiwa makuru ambomirai, saka topinda ne-back door. Aiwa, zvakanaka. Aiwa zvidaro because mukakurumidza kuvharirwa kunze zvinozoenda nekupi vana vechidiki vasati vaona information nevamwe vanhu vasina kuwanawo zvimwe zvakakosha zvavanofanira kunge vachizivawo zvinobva kwamuri, because it's always good kuti unowana mukana wokutaura nevanhu vekuti vakabva kune hondo yekutanga hondo yacho yakazosunungura nyika iyi kusvika mune izvezvi zvinhu hazvisazvanyatsogadzikana. Saka ndopa kuti makatorayira generation yedu ineyi zvinhu zvinobva zvaenda kumberi. Yeah. Aiwa, sanga nezvo inovateereri. Tell us, tinombonzwa zvakawanda about because handisi kunyazoziva ndotangira papi. You know, kana sometimes wanzi ukangogara nevakuru, we used to do that. Pese patinoenda tikandogara nevakuru even kamumusha hatibvunze tinosvika tongogara unongonzwawo kunzi muzukuru zvakadai. So let me give you the floor. Endererai kumberi, handizivi kuti munoda kutangira papi. Aiwa, ndandanzwa offline uchitaura kuti wewe Chamisa taura kuti adzoka kune mitauro yakawanda, turi kuti kudii isusu. Yeah. Ufunga ndomubvunzo wanga wandibvunza yo. Yes. Kana uri iwoyo mubvunzo, ndanzwa vanhu vakawanda vari kutaura zvakawanda. Komana uyo akuuya hana pati kutaura zvakawanda wanda. Yeah. Tete ndoda kuti ndizivise mhuri yeZimbabwe kuti mutambo uyu mutambo muhombe, mutambo wematongerwo enyika muhombe, unoda vanhu vakadzikama. Okay. Makomenti andiri kunzwa achitaurwa nezvaChamisa, vari right vanhu vataure, vari right vanhu kuti vavimbiswe, but ndanzwa kazhinji vanhu vachitaura mashoko akaipa nekuti ari kuti iko pandandisipo pakashamwa anopinda yeti vanhu vanga vachiedza nepavanogona. Hazvina kuipa izvozvo. Asi chinhu chikuru chatofanira kuziva
ndechekuti kana Chamisa achiti iye ndau pandakabva paground rekutambira yaanoti dance stage, yes, hakuna akapindapo. yeah, ichokwadi ichocho, but chinhu chavanhu vasingagoni kupatsanura, yeah, ndepapa vari kusanganisa zvinhu zviri kuitika muZANU PF nezvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Havagoni kuzvipatsanura ipapo. Chamisa rokuti no one came to the stage pandakabva iyi. Vanhu vari kuti aiwa, vanhu vakaedza. Pandinofunga kuedza kwacho inini, inyaya yekuti war veteran vakabuda vachiti zvakuitika muZANU PF hatizvizivi, zviri foreign, kwatiri haindizvoba. yes, President akomberedzwa nezvigananda, yes, kukauya nguva yekuti kwakadaidzirwa mademonstration, kukauya nguva yekuti kwakazosunga vanhu, yes, nanhasi vanhu vari mukati chokwadi vakasungwa. Nyaya iyo yanga isinei neZimbabwe, yanga ine chekuita neZANU PF. ZANU PF ibato rematongerwo enyika muZimbabwe. ZANU PF iri kuchinja utungamiriri hwayo. 2030 agenda hainei neZimbabwe, kana kuti resolution number 1 hainei neZimbabwe. Okay. Inyaya yeZANU PF. Okay. Yekuti ndiani achasvika 2030 pakati pedu muZANU PF. Vamwe veZANU PF vari kuti iye ariko uyu ngaarambe ariko kunosvika 2030. MuZANU PF hamusi muZimbabwe. Vamwe vari kuti kwete, haagoni kunosvika uku. Vanhu vari kumukurudzira kuti nganosvika uku zvigananda. Vanhu vatatisipo navo kuhondo, vanhu vasingazive zvehondo. Isusu takuda kuti dei umwe ambotora mudhara ambonozorora, vouya nebhiza ravo, kuchiendwa kumanhingiri kumademonstration, bhiza ravo raravakatemba, ravanga vachitaura nezvaro, raiva vageneral. So zvese izvozvozvo ndedzemudanga. Okay. Kana dzapedza mudanga dzozonaupidza kuvanhu. Ende nguva yekuti zvinopinda muvanhu igore ra2028. Ndipo pachaitwa makwikwi manje ekuti vasiri muZANU PF naravi muZANU PF ndiani anopinda kutungamirira nyika yeZimbabwe, achisanganisa munhu wese akamuvhotera neasina kumuvhotera. Okay. Ndiyo hondo yanga iripo kubva 2024 gore rese ra2025.
resolution number 1 yanga iri ya24 kuBulawayo, resolution now yakazotsimirwa 2025 kwaMtare. Izvinhu zvemudanga. Okay. Nokuti vanhu vapatsanure ipapo. All right. Chamisa ari kuti kudiko, ari kupinda papi. Chii chiri kudiwa naChamisa? Chamisa ari kuti ndakapinda 2023 maelection. Yeah. Ndiri mutungamiriri webato rainzi Citizen Coalition for Change. Yeah. Isiri party yeZANU-PF, isiri branch yeZANU-PF. Iparty raikwikwidza, ibato raikwikwidza. Ndabva ipapo kumaelection ya2023. Bato rangu rikatanga kupindwa nemakonye. Ndikaona kuti apa zvaora izvi. Ndikaramba ndiripo makonye achapinda mandiri. Rega ndibvepo. Ndikabva ndikanogara makore 2 ndiri kunze. Background pandaitambira inini hakuna akazopindapo. Vanhu vaingotenderedza ground, chingotenderera neground. Vamwe vazodai, kwazobuda takuita ningiri triple C, tikaita mavice president 2, tikaita chichi, vamwe vachazochinjana kukambopinda vana Ncube naTendai Biti naMakore, muchatonga kusvika apo vese vaisarudzwa naChavamwa. Hakuna ipapo aitanopinda kuti aiwa ini ndakutora triple C kuti ichikwikwidzana neZANU-PF. Hakuna akauya akati azwe Chamisa aenda, ini ndakutungamirira kuti ZANU-PF ife. Ma-demonstrations aidaidzirwa ese angari ma-demonstration yekuti aiwa Mnangagwa ngabve pachigaro upinde general. Ndiwo ma-demonstrations anga aripo. Hakuna ma-demonstrations anga achida kubvisa ZANU-PF. Ma-demonstrations aidaidzirwa nemawo veteran anga asingatauri kuti ZANU-PF ngaibve. Ma-demonstrations aitaurwa nana uyu mukomana ari mujere uyu anonzi anuyu nyoka mabhunu. Nyoka yemabhunu haana kutaura kuti ZANU-PF ngaichibva pachigaro. Aiti Mnangagwa atadza ngakupinde general. Zvichakadaro ZANU-PF Mnangagwa ainzi chibva ndobva ati vakomana vakuda kundisunda. Haana kuenda kuvanhu, akaenda kuZANU-PF. Akati vanosponsor ZANU-PF mbouyai mundidetsere. Ndobva anotora Tagirei, ndobva anotora Tungwarara, vese vanhu vake. Apa nyaya yavapo izvozvi iri kupisa izvozvi haisisiri yaMnangagwa, yanyaya yaTungwarara naTagirei. Ndiyo nyaya yavapo izvozvi. General haasisipo. Mnangagwa akuti imi vakomana uyai mutambe apa, mukajaiva apa vese vachauya kuzoungana kwamuri. So ijaivu pastage stage yeZANU-PF isiri yeZimbabwe, stage iyoyo ndobva vapinda Tungwarara naTagirei vari kukwikwidzana imomo.
Awo veteran wouya iyo ZANU-PF ma-structures wouya Tungwarara woti aiwa ndinonopa presidential scheme wati uko ndezvapresident izvi ndini advice. Tungwarara woti uyu Tagwire woti aiwa ndindakasimudza ZANU-PF muguruva yaparara. So ngatishimai toona kutoita sei. Mutsvakwa wouyawo zvikanzi aiwa kuhondo tatisina majenerali isu takarawo hondo tiri isu zvemajenerali zvakazouya manje apa zvabvepi. Nebhulu tinomuona wouya oti anzi chichi ichera mwena iwe. Hakuna zuva rinobuda rimwe risati rabuda iZANU-PF iyi. Hakuna munhu kuno ari kutaura navanhu vekuZimbabwe kuti chiregai vachirwa uku isu ngatipindei pano titange zvedu. So tamisaona kuti aiwa vanhu vese vakaungana uku nevasitiri muZANU-PF vakutaura vakutamba nziyo idzodzo nevasitiri ndingaguma ndatorerwa vanhu vangu vakunoungana kuZANU-PF. Rega ndichidzoka. Wodzoka upinda pastage woti ndadzoka iye zvino ndakuda kuenda kuvanhu. Vanhu ngavachitaura kuti tinoita sei kana 2028 yasvika. Tinopinda sei neboka ripi toumba bato rakamira sei. Saka adzoka Chamisa. Asvika Chamisa ari kutienda kumaruva kuvafundisi kuvana vezvikoro kumayunivhesiti kuvana mabhizinisi. Uyai hatina bato pari zvino. Uyai tikurukure kuti 2028 tinomupinda sei. Tovamba bato ripi maakutanga kupopota. Nepo dzasimuka. Ndiyo nyaya iripo. Alright. Ini ndiyambire vanhu vari kuZANU-PF. Mhomo yeZimbabwe. Nyaya yepiri iripo. KuZANU-PF mawo veteran hakusisina. Ma-details hakusisina. Vana Chimbwido Mjipa hapasisina. Vese vakwegura varipo vachiri vapenyu seni. Takwegura tese. Ma-election ariko 2028. Tasarirwa nemakore maviri. Kani and a half. Ndo makore asara. Pamakore matatu asara kuti tichinda kuma-election. Ini ndinenge ndakupinda 8 years. Ndine 78 pandiri kutaura. 2028 ndinenge ndakupinda 8 years. 8, okay. Saka mangani mawo veteran anenge achipinda gore iroro neni. Mangani vana Mjipa vana Chimbwido vanenge vachipinda makore iwawo. Vachine simba rekumhanya here. Vasina. Right. So Mnangagwa woti vakomana havasi kuona kuti vapera pasisina. Tungwarara huya uchiri jayayo hauna kuenda kuhondo. Newewe Tagwire hauna kuenda kuhondo.
uyapani rega varwisane ava vese 2028 vanenge vasisipo vapera kufa natural kana vakwegura. So inini kune vanhu vachabva kunze uko, tine generation shift iriko yezvino. Vachauya vachibva kunze uko, vachautorai by surprise. Vanhu vari hukura vese vangu veMZANU-PF panapa hakuna kwavanosvika. Ini 2030 yacho yavari kundimanikidzira kuti ndiende ikoko ku2030 nenge ndisasakwanisi kufamba, nenge ndakutoita samukari. Saka vakomana vaviri, huyai tione kuti pakati penyu ndiani angagara panyanga kuti akwanise kupinda kuvakomana vachiri kukura. So ZANU-PF pari zvino iri kureconfigure kuti they must now meet the demand ye-young generation. Mawo veteran yasa muri kutaura vakaenda kuhondo vari between 18, 19, 20 up to 30 years kuchinda kuhondo. Ndio vakomana vaimhanya negiri. Haungatore munhu e56 years unomutraina zviite. So vaitora vakomana kunotraina. Ndinovakura. Kune vavatraina here imimi politically kuti kana politburo nhasi yose ikamuka yafa ndiani anotora. So hakuna hondo pakati paTagwinei naTungwarara, hapana, musanyeperwa. Vanhu vamwe chete avo vari kusaidzana kuti pindai paground, achatamba zvakanaka twati tichaona ndiye tichasarudza kuti 2028 ini ndichibva pachigaro ndombosiyira uyu. Pakati paTagwirei naTungwarara, because kunze kweZANU-PF kune vanhu vachauya. That's why unaona ichamisa kuti hakusina mawo veteran. Ndaiverenga musuno ndega pana ndikati kupolitburo haiko, ndiani muveteran asara, ndiani mudetaining asara. Madetaining ndakashaya, hakusina kana one. Mawo veteran wasara vaMnangagwa, Mohadi, Chiwenga, Christopher Mtswangwa, uyu mukadzi waChristopher Mtswangwa, handifungi kuti vanosvika 10 mawo veteran kupolitburo. Ndikatarisa kumapurisa, the last war veteran kuMatanga. Matanga. The last war veteran kutungamira mapurisa. Uyu ni uyu Mutamba. Aripo uyu Mutamba. Dewa Smith uyu. SAP. So hakusisina muwo veteran kuchibva Mutamba payabva pachapindi muwo veteran. The next Commissioner General of Police will be non-war veteran. Ndikaenda kumasoja ndatarisa kuti kwasara tafumanei namatatu ndiwo mawo veteran kugumisira. Muwo veteran ari Colonel nhasi
ari brigadier nhasi, ari major general nhasi. Uchinosvika 2028 kana kuti 27 next year, vese vanenge vakuma 72, 73, 72 vanoretire vese. So panenge pasisina muveterani achanogara pa national army lieutenant general kana kuti koita CDF, panenge pasisina ma veteran. Okay. The last mwana nditafumane matatu atokura kudhara, he can retire anytime kana vasina kushandisa corruption, because he's even older than Bareli. Yeah, that's true. Similarly, Mutamba is older than Matanga. Yes, that's true. Right. Umajaji huko uyu Malava ari kusiya gore ringi, hapachapindi veteran. George Chiweshe akura, he cannot be the chief justice now. Vana Rita Makarau, vana uyu anunzanu, vana Gula Ndebe, ndiwa malawyers eZANU-PF, the product yema veteran. Vakura, so they cannot be appointed to that position. So any Chief Justice Arukuya is not related to the armed struggle. He may be a ZANU-PF supporter or member, but with nothing linked to liberation struggle. Yeah. Right. Kumasoja huko, any CDF Arukuya between now and 27, 28, akusisina more veteran achapinda paya. Vanenge kwete kuti havagoni, asi ngiri age inenge yakuranga. Age inenge yakuranga kuti aiwa uchagoni kupinda. So that means that the next Lieutenant General will be the commander of National Army, the Air Force, and the combined CDF. Akusisina more veteran achanogara ipo paya. Yes, he could be a ZANU-PF sympathizer, he could be a ZANU-PF member, but he has no relationship ne armed struggle. It could be somebody who waendeswa kuchitepo school of ideology, but he has no history of the armed struggle. Yeah. So now ZANU-PF, what he has done is to say, okay, how do we demilitarize ZANU-PF? How do we do that? He brings in Tungwarara and those are his runner. All right. Come on board. Yeah. Because I can't take you at the last minute. Ndoda kuti pari zvino pachine gakava, because mawo veteran asara maviri mahombe panapa ndimo Hadi na uyu Chiwenga ya ndo vasara. So makore ari kupera. Yeah. Ndiye anachanokompita nevakomana masoja vari kupinda.
who are not war veterans. Ndiani achacollaborata nemapurisa uku, because havasisiri ma-war veteran now. You cannot tell them about your war veteranism. Yeah. So it brings these two. Ndoda kuti ndione anogona kuti achakwanisa kuti azonditsiva inini, atore nzvimbo yangu inini kana ndaenda. Chiwenga asisipo, Mohad asisipo, Opa asisipo, Christopher Mtsonga asisipo, ndio ma-war veteran. Iye zvino Obed war veteran varasa. Ndenda asi war veteran, but age inomurovawo. Ku-Central Committee kuvangani vese vari kubviswa na-age, hakusi kuti vari kubviswa nechimwe chinhu. So ZANU-PF is bringing these two people, and the Chamisa, when he comes up now and they say generation shift, tichada kuti tizoramba tichiningira tichitaura nezvehondo. Ndakuda kuti tidzokere tonotora nhoroondo kumaruva yevanhu vakarwa hondo, vana Mujibha, vana Chimbwido nema-war veteran, touya nayo tozvidzidzisa isu, toishepa, toipinza muZimbabwe tiri vakomana. That is the challenge. So ava vari kutaura nezvaChamisa, sorry, I'm now 3 minutes ahead offline. So ticha continue in our next video, tichitsanangura kuti ko iyo generational gap iyi tichaibata sei semaZimbabwe, chii chichaitika. Ndakupai nhoroondo, ndakupai mufananidzo wokuti tese ma-war veteran, zita rekuti ma-war veteran riri kupera. Ukatarisa ndakaona Mahia paakachata zvichinzi ane 60 years. If it is true kuti Mahia is 60 years, kuhondo akaenda nemakore mangani? So let's meet in our next video. Pari zvino reganibongumira pano. Alright. Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapa nachichazisha. Everybody say Kulien, Kulien.